for tuning into Zim News Beat TV.
Kana ida rwendo rakadai kuti mefana saka makumbiriro ndizvona saka mchiti uyai sei papa makumbiriro edi mepo dzekwenyu asi dzekwangu ndizvona mune mukatera ndokanaitwa kaipa tifana unotarisa vamwe vanhu kwavari kuenda kunosununguka handizvo saka makakumbirira mukada chinhu chimwe chete zvine zvakakosha handizvona azukuru zvezvakaita sei saka apa pandichamupoya kuti 30 minutes zvokuti kana paina vamwe vachiri muroti handidika vasvike tisonaa chete mune zvokufambisa mota dzenyu here vane zvokufambisa simudza maoko maiwe vanadaiwa amusacheme sekuru ane tractor tema kutowe right ndaimuti kune vaye vakanzi munotenga munotenga kana musina pedza kutenga enda munotsvaga mashoto zvikwerete kubva mari usinyimiwa ukampa unenge uchisekerewa handika pachiputikezi akati pakubhagari umboera bwino asi papaide pakufiyari umboera bwino pakubhagari papakamwa kukwereta inondiwirirana chipatara hazvichakwanisika zvine zvipatara zvati futa nyongo pakari mirando saka izvozvozvo sara simunga pana mwana umwana nekuti akafana tangaisa pasi wega uzvisira wega handizvo ndisokasoka kaisi tave uya pana sawera takuenda kumadzira apana mashoka akawanda kototaura mutupa wangu uzara mutupa wangu tawa wako ndisoko tava pana sawera nyama svisvo takuenda kupi atitungamirira ndika kotozototungamirira nokuchikoro akazokopera akopera nezara ticha handizvo unoziva kuti mutupa havana mutupa ndinenge takupinda masa kuenda kumadziva aiva tinoshambikwa dzakati ndo mhepo dzemusha dzisara kupi handizvo pana mwana chekutaura here chekubvunza right idaiso wangapinda mukarori kana pakawaita pida rorona wasaka papinda murore waita tingananga kumvura roundabout ndiye kupiwa roundabout yazvi kuhalfway ari pine murori chaguta unaona nani mama udamo mashure wani munhu ngapinde mota right imomota ndaipewa mimi sekuru vari kupa vanhu mota ka kune kwanzi endai munopinda vanhu mota endai munopinda imomo nesambogara mota nene vanhu vari kuwana here ndozopesera ndindopinda dzikaita mota chakuti ngaikuti mota dzinenaaapengera kudzienda kurozikurusvika shiri ndibvesa mota vesine murati munemire pakanapo dzakadaini ndibvesa mota dzakadai dzakanangapo dzinotimitaaakona semo yakwanano here vese munokwana vaende Shiri corner on right next car. Let's go.
Yes.
Shangu. Tati tasvikawo mamambo chiwero tatsikawo notsoka dzedu. Pakanaka changamire tinokudairai. Aiwa tati titsike sekutsika kwataita tobva tatsikawo nemhondoro dzenyu dzana shiri zenda. Chiroro kanhaye mambo imi. Simbirori zenda semudenga. Kufamba kari manake agone kuzadziswa umwe neumwe anochoshuira kuti mukati menzvimbo ino agone kukohwa. Chatibweke kuno vasikana vakanaka. Chizoona ika masvika mukati medonhodzo kavose vari pano kuti masanganawo mukati menzvimbo ino neni muzuva ranhasi. Tati tikutsikei mudonhodzo renyu irori. Tochiti makorokoto akandimi magona kufamba panguva yakajeka. Aiwa ndokuya nemhuri dzine zvikwekwe dzati aiwa kazvikwekwe zvanetsa tati togopindako kudhibhi. Ko kana idzo mombe chaidzo dzinoenda kudhibhi wano kuemi vanhu mungazotadzawo nei. Vasazoshamisika vana mhofu yomukono tavatsikawo vangonzwa kutsika-tsika kuti kovaduku chiki tanoizi. Aiwa pakanaka iwa fambira henyu mberi makasununguka chose tsika nehunhu ndo zvandagamuchira mukati menzvimbo ino. Ndovaridzi vacho vedhaga nodonhodzo ravo. Ndiro kanhai changamire. Aiwa tati tipindemo titi kunyabvu tigoona kuti tigodi aiwa kana muchinge matitambira norugare tinoti manake. Ndiro kanhai mambo iri. Aiwa tinoziva kuti kuno vari kumhepo novakuru vakatanga kare. Ndiro ndobvunzawo mubvunzo kuti ko tateguru wamuri kufamba nawo ndiani iko ini ndini hungwe. Aiwa tinotenda takadati titange tapa zvishoma tichikurukura. Wendo rwedu ndoro mujesha kufamba pashoma kutaura pachizezuru. Tangiro pano wabiyako. Aiwa tinotenda regai tange tahutibura. Ndiro. Tahutibura kudai tichitanga tataura kuti aiwa. Maona pasa pa makutonhodzewa wana ashava mhofu yomukono nanashiri vacho vari muno. Vakutsikai nditateguru Tasvu. Tateguru Tasvu muyera nhari. Inova nhari hobvu. Ndoyatsika yauya nedungwe raene. Ndiro. Ndoyati aiwa vadonhedzereiwo pasi. Vambotiwo pahuro vatonhodzerwe. Ndiro. Saka ndodonhodzera vati vadonhodzeri vaise pasi vatange vanzwa kuti ko ndakutonhodzewa chiko ndiani wandiyeuka oyu kundiisirawo tishomanana tumavave. Ndiro. Notumafembo twacho tati aiwa kukuturira pakarepo kutaura pachikorekore kudore vano vamwe uku. Ndiro. Saka aiwa ndozvikuru zvatati titange taita zvimwe zveche tichataura taakufamba mundima tati vari pasi vazive kuti tavatsika. Tasvikawo mukati medonhodzo ravo. Ndokutsika kwatinoita kana takutsika vari pasi. Aiwa ndarinzwa iro. Nokuti vadiki vatinavo pano vabva kure. Chizosunungukai mune urongwa hwose hwamafambira kuitira kuti zvirive jeke manake. Aiwa tinotenda apa kutsika kuti vadiki vauya kamumwe nomumwe anotwake tunomunetsa. Aiwa pakanaka chose. Vauya vakanamatira pamuyera nhari kuti aiwa katiendesei pamukufungidzira kuti aiwa zvinhu zvedu zvingangotambanuka. Ndiro changamire. Ndokukutsikai kwataita. Ndiro changamire. Pakanaka changamire. Regai tuhuti shu. Novapenyu varipo vatange vahunzwawo shu vakuru vasati vadeketa. Aiwa pakanaka. Ndiwo humwa huru. Ndiro kachangamire. Haudi kuno wakatarisa mumwe wako unonzwa tsitsi. Nokuti munakiro wacho ndiwe mhando yepamusoro-soro. Kutapira kunaka. Inde. Zvinenge zvabikwa naamai inini noti amai guru anenge akusemewa. Chotora munhu. Nenda naye namai wacho. Raika varume wandinawo pano inhapitapi yabikwa naivava vakasekuru Tasvu vakati tikatsikira padziva vatigone kuwana kanyota. Saka mumwe nemumwe wandinoshanda naye agone kusanganawo nenhapitapi kana zvichazouya asi chichirango. Kurume mulizoko.
chitori. Aiwa mukaurundarisira kuno maoko yenyu. Ndiro. Vakuru vadoreva kuti aiwa ka usarambe wakakarembedza kaite kokubata mushemushe kanodimuka saka ndakutambidzai kasati kadimuka. Hero vakwere naTateguru ndivo ava tateguru vedu. Aiwa ndinorinzwa. Tateguru ava ndo varidzi vepano kana kuti vanorindira patingatsike pano. Imuyera shiri hungwe zenda simbiro richati bweke muringa dzose kana ukatarisa mudenga kapana ino ichichidzira ndo mhuka huru panyika ndo shiri zenda iyi. Ndiro. Ndatenda. Ndiro. Ndakurova gokoterwa karenyuka nhai sekuru Tasvu. Mondikanda chimwe pekare nokuti ichocho chinenge chiribe kukwana. Inde. Chinenge chiribe kukwana ka. Teka ipekare. Inde. Aiwa ukuita kubwibwira kuti ande unokadacha mukati. Regai kutauritsa ka munonziwa nowanhu. Aiwa nakuipa mashoko taanza pekare twadzorera. Ndiro. Nokumbira kwa imwe kuti mutivhurire ndikuomberere kuna vakuru ino nzvimbo. Ndiro. Tozotaura tozotsanangura toenzera mberi mashoko ari mumaoko menyaya vachati bweke. Ndiro kanhai. Aiwa pakanaka. Tichirironga tiri kwatanga tiri ikoko. Tisati tatsikira mukati menzvimbo ino ndakaona musori wenyu mukati menzvimbo ino achitsika. Ndikati vapaita gurukota gopo apa. Ndinoda kuzotsika mukati menzvimbo ino. Ndikati ako musha usina vaenzi. Musha rudzii. Saka naizvozvo mamiriro azvinenge zvakaita ndeyekuti moita sekureva kwamakaita muchitanga kusimuka muchitira kufambira iri dare. Nekuti urongwa ndimi munahwo tinongotarisawo urongwa hwenyu hwamunenge mafamba nawo asi tinoti makorokoto kwamuri madai kutsika nehunhu netsika dzakadai. Guru nemuridza guruko. Asi kana mimi newo mairi matatu amungagonenyi kuti mudzure kana kutaura mukati menzvimbo ino aiwa tinoti makorokoto kana mandipawo mazi. Nekuti ukama igasva unodzadziswa nekudya. Harina kunoipa iro. Ndainokumbira muzvitsiro wepasi wepenyu kwenyu kuno kana yapi yanguwe. Ukasvika pamba pavanhu haungasvika nongoti chipurakotoka. Aiwa takugachira nyama svisva. Mushando uno mozivisawo kawe pasi. Hakuna kusina zvanaka. Ozoti ndikangoti porokoto zokuda nai. Ndiro. Saka naizvozvo pamakatuma nhume yenyu takabva tarigadzira ndobva tarizadzisa ndosaka matenderwa kutsika mukati menzvimbo ino nhai nyamasvisva. Sunungukai mufambe naivo vakatungamira dare chanezuro vanoziva zvose. Aiwa, ndinoritaurawo semupwereni asi vanoti zvikomo zvepede zvigamuchidzano zvemhuti ndaitambirawo mhuti yacho iyi. Pari zvino ndinotendawo mhondoro dzemuno munzvimbo ino yatitsika ino tichitiwo patinofamba tiri pwere kwatinobva kunotsva moto ihwiza dzamanyira kune mvura. Patatsva mutidzimure. Pamwe pacho tinoposa nekusaziva. Patinofamba tingadai tichiti tine njere asi aiwa edu mashoma. Totendawo mhondoro dzenyika ino ana mbuya nehanda ana sekuru kagumi makadai kunorova kwamukaenda asi hamuna kufukatira isu tinoramba tichiteera tichititsoka dzizasikidzwe pamupwere wekwanharuwe. Pose paanofamba achenesero paanofamba nengoro dzemotokari anga achitsitsirwa rodhi dzake dzinge dzakachena. Kuna edova ini ndinopupura ndiri pano ndini ndingadai ndiri sahwira wehomwe iri panapo.
asi ndinotenda ndichisvitsa kuukuru hwedu hwekunyamasvisa nemi wanaTateguru panotariswa wenyu mupwere uyu muzoyeukawo muti wangu aripo munomira muri kuvanhukadzi newo matambudziko musuruvari. Aiwa ndinotika panoita wenyu mupwere dai mamusimudzirawo muzosimudzirawo naye wacho ane mutarisoka padhuze naye awano kana zumbu rehuku iye ari pano. Ndotove kwangu. Aiwa pandinoritaurawo ndisanzi ndiri pwere asi rive rine uremu kutakura tsoka dzinge dzine dova kwadzinozunzira. Aiwa chive chitubu chemafaro nemaguta kumhuri yangu. Aiwa tinovapeta takasiya takaisa mukati memaoko yakaunyamasvisa ndati kumupwere uyo ndine zvandatsiura ndakati pakufambaka rodhi yake icheneswe nzira yake ina yedova mashizha ive rugare pamba pake. Ndinotenda nyamasvisa. Aiwa tanzika nyamasvisa.
Kufunga kwenjere dzenyu panyama. Mungafunga kuti iko zvino sekuru tasvu ndopa vauya hanzi kwete. Hanzi ndava nemi kubva rungwanani ngwanani. Ndange ndinemi ndichikuonai, ndichikufudzai, ndichikuchengetedzai, ndichikunzvengesai pane zvakaipa kuti mukwanise kusvika mukati menzvimbo ino. Pana kumanadzwa kuipa museo. Pakufamba kwamaita mose kuuya mukati menzvimbo ino pane vasangana nechakaipa here? Kureva kuti ngani iri kuturangamo. Zvinoreva kuti kufamba kwenyu kwese ndekwekungamirwa nemhepo yepasi nekuchengetedzwa neni tateguru Tasvu. Tinotenda tateguru. Muruviridzo chichiva chipo chekutenda tateguru wenyu. Apa chakuyamba ndikupasa moni wense wankara mbudo ino. Chekutanga ndichakwazisa vene kana kuti vagari vemunzvimbo ino. Ndichakukwazisai makadini henyu. Siripo zvenyu makadiwo matitsika kudai kanhai nyamashisha sekuru Tasvu. Aiwa isu tiri vatano. Aiwa matsika mukati medonhodzo, sunungukai mofamba zvenyu sekureva kwamaita kuti mugane kusvika munzvimbo ino. Ndiro. Apa nganira kuitira kune imwe mabwera naine. Nekudaro kwamuri mose pwere dzangu dzandauya nadzo. Ndichasira mazwi aya nedare iri kwamuri. Ini ndichalamuka pano kupita kumadzi. Ini sekutaura kwandiri kuita nemi ndigere pano. Ndichasimuka nemi ndonofamba ndakananga kudziva remvura inoyera. Ndichayamba kuika ndodo yamasajangwani. Ndichashanda netsvimbo yangu inonzi sajangwani ndiyo ndichatanga kuisa mumvura. Anango mwese muzabwera muchipita. Kana ndadaro ndichakushevezerai vamwe mese vazukuru vangu mochiuya muri mhuri nemhuri. Muchiuya muchipinda mumashambiko. Apa muchachoka pano mukakarira radhi apa dzasi. Zvandichasimuka ini ndichienda kunoita chikaranga changu pamvurapo nasajangwani wangu. Ndinoda kuti imi mosimukawo mose pamugere monogara murwizi mupedyo nemvura. Chinyararire mhuri nemhuri makagara pedyo nepedyo. Apa imi vanyanhumba nyadeze. Nekudaro vakomana vembira nevengoma. Kuti muchite zvinhu zvamuchirungamo. Ndinoda kuti muve vanhu vakarongeka pagwanza renyu. Kana takumenya nawe kuyangana nomaso. Kana mave kuda kutanga kuridza. Handide kuti mupote muchitarisana maziso. Muchiverengera kuti uyu pamwe uyu pamwe uyu. Hanzi itai zvinhu zvakarongeka sezvamagara munoziva munoita. Vachangamire. Apa wese afuna kudzina acharapuka. Pana disenze mucharapuka. Kana pane vanozoda kutamba imomo murwisi pedyo nemvura. Hanzi aiwa muchacharuka henyu. Mamba. Mazvinzwa here vazukuru? Hanzi ndiridzirewo chibenje ndiwane kufamba munzira dzangu.
Pamusoro vazukuru vangu, vazukuru vose vane machira avo. Kana nguva yenyu yakwana yekupinda, munopinda makazisimidza machira enyu. Vose vane machira avo. Kana nguva yenyu yakwana yekupinda mumurise mhuri, munopinda makazipfekedza machira enyu. Zviro zvenyu zvamakanzi mutenge zvamuchanogezwa nazvo, munofamba nazvo. Pane ari pamberi anoenda akatakura. Anenge apinda mumvura umu, apedza akubuda, mumwe nemumwe anouya nepano pana sekuru, achiitwa zvaachaitwa nasekuru. Naika kana maakupinda umu, apinde wepateko akateerera newekwanhari newekwamoyo kwedu. Munopinda mumurise mhuri semhuri. Naika munopinda makateerana mumidungwe yenyu semhuri. Kana mapera mopinda imwe mhuri, kana yapera mopinda imwe mhuri. Tichingodaro. Unonzi upenyu. Tichatanga nemuzukuru waTateguru mutambi. Tichatanga nemuzukuru wasekuru anonzi mutambi. Ngauye Tomu. Mese makagara apa tokumbire musunduruke inzvimbo yevazukuru. Siri. Bravo, kalau dah nak aku anu boleh kanam sudah pakai sudah. Sudah kanam ni ada apa nak sudah nak. Hey!
Go,
ino ya fazi ya kureva kuna wae wana marombo ya mazi manjuzu lini ino yangu we kuti nditaure nevazukuru vangu vane mzimu yemimvura fanane na manyuzu vese vagura mawaini ava ngaabwere akare dzwitsi akare fwaka ngachibwera ticheze pang'ono apite tipinde kumwini vese vatenga doro ravo rekutenda madziva nevatenga bute ravo rekutenda madziva uyai pamuite musara tiite zvinoitwa tibatana nenguva furumirani nzvimbo haisi yedu toga nzvimbo ndeyevamwe vari kuda kuitawo zvavanoita chimbizai vazukuru Yeah. Muruko! Ikaenda umunenda munodzoka mega yakoko. Unasiyale kumwaka. Aiwa ndiana kaona kunoka. Ndeteka. Urobo kwakaenda. Aiwa urobo kwakaenda. Urobo kwa mana. Aiwa urobo kwakaenda. Ya no idaze ikuramaye. Ya baba gawe wana onde. Ya no idaze igo. Ya no idaze igo. Oh baba gawe wana onde.
Bira. Aiwa, Adina. Unodira mumo mjana.
Zvakanaka munotendwa vazukuru vaTateguru Tasvu. Zvindu zvachitika ine ndadekadziwa bwino. Chivanhu chaitwa pano zuva ranhasi aiwa ndafadzwa nacho chose. Anango mukakupuka kuti ife tikapita kumazi ate ndikarevana tii ndoti zvinhu zvanga zvofana kubwimwa kutopita kwachita moya zvakwatamba. Vamwe mairarama muine shungu yekuti ndakaenda kuna Tateguru Tasvu ndakapinda mudziva. Nhamo yangu inopera zviro kwazvo. Nhamo yenyu yapera. Ngakavavana nevarume vavo vaivaye nhasi varume vari kuuya kumba. Vakatindwa nevarume sezemaoka. Asi vachiri kuvada. Chati vari kuvada varume vavo kuti vadzoke. Vakatizwa vayesurudzai maoko. Surudzai maoko. Zvakanaka nzeve. Baba afunana akuda akazanyowani. Varume vari kuda vakadzanyowani uko. Varume vakadzanyowani. Aiwa choice hanzvadzi uya tumude. Aiwa. Yes aya. Kuda mbinga. Uyo mtoro achitaura ndikuda kutsvagira mbinga ina mari. Kuda chi choice mzukuru uri kuda murume akadiko. Kuda mbinga ine mari inondichengeta kusvika ndafa. Tave kuda kuti tichigadzirisa tipedzise basa redu nhaika tisunungurane vanofamba vanoenda kumba tinoziva pano pana mai vedzimba iko zvino havasi pamba ana baba vasazosvika kugumbuka kuti amai varipi nhaika kumvafara mapanzwisa vazukuru apa huku penangana marumbashi achiri kwati ndokoni muombererane zvikwachaire pite kumazo kumsambe vanu pite mumagari moto kana pane vane hama dzichakapoterwa tora hama dzenyu moenda parutivi moomberera hama dzenyu kuti midzimu imbodii imbotaramuka mogeza kupura nzondora idzi matope tichite tigadzire tifambe. Pane vemashara vari pekutamba? Pane vemashara vasina kutamba here? Muda kutamba here? Vane manjuzu, vane mashaya, vanoburoma, vane midzimu mitatu vaya vada kutamba. Ngoma. Momboridzira ngoma. Ronga ari kupi? Vemumvura kuno kwakusisina mvura kuno. Kagezei. Vemumvura endai kageza. Vane mashave machachacha ndakutamba kunze. Ndo tiri kuda pana tivaridzire ngoma. Vananga vachitamba, vananga vachandaka samba uko. Pakisa magari moto mfike mukaone. Vemashave vachitamba pano ana manjuzu muchinogeza uko. Madhaga asapinde mumotokari takuenda kuHarare kuno ndikwa Gutu. Nhaika. Mukanonoka munosvika zvitupa zviri pauri ndokurambiwa. Makanonoka munosvika kumba kwadoka munorambwa, munosvika orambwa. Vada kurambwa ndo. Voda kurambwa totongowasiya pano Harare pano zoenda kumba kwa mangwana. Vudana rambwa ndokubvunza. Ari kuda kurambwa ndeupa. Ari kunzwa shungu dzeuda kurambwa ndeupa. Kochiko naye vanangu. Koma vambo vasarudzire varume vacho.
For these and more stories, tune into Zim Newsbeat TV